Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tatsoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. I want to confess to you mukoma kuti ndine imwe friend yangu uyo akabva mukufa. Saka friend yangu uyu zvisingazivikanwe nemaparents ake ndezvekuti isusu tiri 5 kudaro patainge tiri maform 6 nekuda kwejoy takabva tazotanga kudanana neimwe mbinga. Saka mbinga iyi yakatanga kudanana one of my friend, then she came to me because she wanted advice. Akabva ati iwe ndine umwe murume uyo wandiri kudanana naye, saka murume uyu iye ari kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimutsvakira magirlfriends. Ndakamuseka ndikabva ndati kubva wakapusa sha, unoreva kuti uri kudanana nemunhu iyeye obva akuti nditsvakire zvekare maboyfriends. What kind of rubbish and nonsense is that? Akabva azonditi munhu uyu ane bag. I did not even believe it. Ndikati bag or no bag, it does not mean even anything. Mkomanashi, that was when I saw kuti the guy had a lot of money. Ndikanditi for you to understand, ndichati kana ndava kuenda kumba kwake tobva taenda tose ikoko. Takaenda mutown mukoma, tainge tichitoluka paya ndaitotarisira mufesi wacho pasi from the pictures. Then the guy came, aidriva rimwe zimotikari rainge rakanaka mukoma. We got into the car, then we went to the guy's house. Andingataure hangu kuti mufesi uyu imba yake iripi. When we got there, that was when I saw kuti the guy, that the way that he was looking at me kanandega, I was now feeling out of place. But zimba racho rainge rakanaka, takapiwa champagne ndokubva tatanga kunwa paya. So whilst we were drinking, mufesi wacho akabva azoenda upstairs, akadzoka akabata chibhegi. Ndakatongona kuti chibhegi ichi chainge chakazara mari, chainge chakazara $US kuti mako. Akabva anditi, how much do you want from me? Apa ndainge ndichinyara ndikati kunyangwe mukandipa $100. Akabva ati only $100. Okay, I'm going to give you 1,000 yekuti unge uchienda kunozvitengera zvaunoda, even like kuzvirukisa nekuita same. Ngomanashi ndakatora mari yaiya ndikati thank you very much. Apa ndainge ndava kutotanga kutofunga kuti kumba zvinhu zvainge zvakatooma, like baba vangu he was a mechanic. Saka mazuva acho iwawo he did not have a lot of clients, but then zvinhu zvainge zvakaoma. I thanked him. After that, he drove us back to town. Saka friend yangu mukoma, you won't even believe it, ainge atori neka $2,000 kake kaakapiwa. Akava anditi, you see sha, this is the reason as to why munhu uyu iye ari kunditi nditsvakire mamwe magirlfriends, and that is why I am agreeing, because mufesi uyu ane mari. As you can see, mkomanashi ndakabva ndazobvuma paya, handidi kukunyeperai. Ndakabva ndati iwe, why are you looking further? Nekuti ndiripo wani, because ndainge ndachiva mari apa ndichitonzwa maplans avo ekuti friend yangu aifanira kuti anga achizoendeswa kuDubai what. Ndikati niniwo I want to go to Dubai. Mkomanashi ndakabvuma. I then got introduced to the guy, then ndikabva ndatanga kudanana the guy. Then after that ndopa akabva azoudza mafriends angu, saka tose tainge tichidanana nemurume uyu. But I have since discovered kuti murume uyu Mkomanashi, kudanana kwacho kwaanoita nesu zvine mishonga mukati, ende mishonga yemurume iyeye ndiyo yakazourayisa friend yangu, in which maparents ake haatozvizivi. So this friend of mine akangotanga kungorota hope achiti ndiri kurota ndichidaidzwa. Pandinozopepuka ndinobva ndaona kuti ndinenge ndiri kumakuva. Ndiriko kumakuva ikoko pane munhu anouya akabata banga obva andibaya, ndobva ndatofa paya. So Mkomanashi, when she told us this story, takangoti zvimwe kuda ihope mukoma. We would go around the world going on shopping trips. To our parents, we were just pretending as if we are slick business women, so much that our parents were proud of us with our hustling skills. Apa patumborina hustling skills atinawo, taingopiwa mari pakuzonodzoka Mkomanashi taidzoka tine mamwe crazy business ideas, tichitanga zvemashopu
mutown. But now that our friend has passed away, we are really scared of this guy. Apa mufesi uyu manje iye anoti, you need to keep on dating me so that you can stay alive. He told us this. Mukoma Nashi akatongonyora mugroup. He then deleted that chat because tose tiri mugroup 1, like tinotoziva kutoti nhasi kana achida ningi iye anotoenda otonorara naye. That is what we have been doing, and that is how we have been making money. But mari yacho Mukoma, it is now coming at a price. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu Mukoma Nashi, ndiziveseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. So like the current status is that ndiri kufunga kuti ndinge ndichiudza maparents efriend yangu kuti this is what we have been doing, but at the same time ndiri kuti maparents angu ange achizozviziva, because as for my mom, she will be heartbroken. Like munhu wekuti she thinks kuti I am the perfect girl, but she does not even know kuti what is really going on in my life. She thinks that I am setting an example for the whole family, but Mukoma, the reason as to why I can't get married, it is because mbinga iyakatutiudza kuti as long as you are eating my money, you have eaten my money, then you need to forget about marriage. That is why I stay single for the guy, and I let him have his way with me. Ndio confession yangu Mukoma. Please tell me, I'll be following through in the comment section. Patori neimwe nguva yandaitikana ndikaenda kumba kwake, ndaitorota ndakamonererwa nenyoka. Ndaitikana ndikamuka paya ndikamuudza kuti hani ndo zvandarota izvi. Aitongoseka obva anditi saka uri fungidzira kuti mari yacho yandinokupa inombobva kupi? Mukoma Nashi, then he will just smile at me. Apa ndinenge ndarota hope dzinenge dzichityisa sei? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi nditori nenguva yekuti ndaitorota ndakamonererwa nenyoka, ndotomuti hani zvakaoma hazvo vedu we. Ladies, madira munoita mari shuwa ndopangashanda hani here ipapo. Munhu uchirota uchimonererwa nenyoka ototi hani baby ndarota ndichimonererwa nenyoka, instead of you to run away with your life. Asi ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. I just can't stop it no matter what. Ndakatombozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichirambana nemurume wangu, but when I looked at him ndakabva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza chaizvo. Ndichinondirwadza paari is an honest church going man, a family man, a man who has given me a great life. Murume uyu Mukoma paakandiroora zvinhu zvainge zvakaoma, but munoziva kuti munhu akahasela kuzonosvika achizowana mari yekundiroora, and he gave me a very great wedding during those days. Mukoma kuchechi taitonzi ndisu vanhu vakatoitawo michato yekutoti yakatoita mbiri, but Mukoma Nashi, like what I have done, what I have done with this man. Mukoma, ndakangotanga kungomuchita mushure mekunge tabva kuhoneymoon when I was still pregnant. I was not even humiliated kuti apa ndine nhumbu, apa ndava kutoenda kumba kwemaboyfriend, because ndaiva ndiine maboyfriends angu awo andainge ndakadanana nawo. So since ndainge ndiri munhu ainge akazviudza kuti no sex before marriage, saka one of my boyfriend ndiye akabva anditi iwe I was still waiting for you ka. Handiti paipai wakati no sex before marriage, kwa izvino zvanditi watova boy here, saka what is the purpose yekuti urambe uchindinyima? Instead yekuti ndinge ndichimuudza kuti hazviiteka because ndava mukadzi wemunhu, ndakabva taramba tichingotaura kuzonosvika inini naye tichizonosika bonde pandainge titori nenhumbu yemurume wangu. Mukoma Nashi, ndakaramba ndichingosika naye bonde. So
from him ndakabva ndangoramba ndichingodanana nevarume vakangosiyana-siyana, in which I don't know kuti mweya here or what really goes on, because ndiri munhu uye wekuti kunyange ndikazviita murume wangu hapana kana chaanomboziva. Like patori nemwe nguva yekuti mushure mekunge tazoya kuno kuSouth Africa akangobuda mukomana Ashe, like as always munhu achitoenda ake kubasa, but achinosvika kubasa kuya vakabva vazonzi they were supposed to return back because kwainge kuchinaya. Saka murume wangu iye anoita zvekuvaka, there was no way yekuti vaikwanisa kuzoshanda kuchinaya kudaro, so akadzoka kumba without even telling me. Mukoma apa ndainge ndichangobva mukutoita bonde neumwe murume. It's like akangopesana nechikomba changu ne about a minute mukoma. So iye akati achitongosvikawo pamba ndokubva tatongotanga kutonakidzwa paya nemurume wangu, but ndakamunyima muswere wese wezuva because ndainge ndichitya kuzomukuvadzisa kuti apa ndabva mukusika bonde neumwe murume tisina kushandisa nadziviriro murume wangu kukana ndikazomukuvadzisa. And I told myself kuti I cannot do that. Ndakaswera ndichingomunyima. Mukomana Ashe ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Kune vanenge vachida kuzondijaja, that is fine, you can judge me, but what I can tell you is that tose takadaiso umwe neumwe ane akewo masecrets. Inini hangu ndiri nani because ndauyawo ndine secret yangu. Yei vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, pakaipa kani pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiswa. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. I guess kuti hakuna chinhu chinorwadza sekuziva kuti musi wakati kana kuti gore rakati uri kufanira kuti unge uchizotanga kupenga. Inini mukomana Ashe mugore ra2027 ndipo pandiri kufanira kuti ndinge ndichizotanga kupenga. Ininiwo ndakaromba, pandakaromba mainge muri muna February wegore rinori. Then ndakabva ndazoita munyama because ndakasvika sekuru ava ivo vainge vatori mumamudhu zvavo, vainge vakatotsamwidzana nemudzimai wavo. Ndakatomboti ndodiko ndosiyana nazvo here because vakatosvika pakutotukana nemudzimai wavo vakatomhanyisana paya. Apa takangogara mukoma takamira muline. So ndakazoti ndapindawo mudare mavo vaisambondipa mukana wekuti ndinge ndichivaudza kuti mukuromba kwangu ndainge ndichida chini because ndainge ndakangonzwawo vamwe vachiti kana ukangoromba like nelaki, kune rimwe laki rekuti iro harizodi kuti unge uchizochekeresa, iro harishandi neropa. Mukomana Ashe ndora ndainge ndichida iroro. So ndainge ndakazviudza kuti kana zvikanzi sekuru ava vanenge vasingakwanisi kundipa mushonga iwoyo wekuti handizourayisi vehukama, then ndobva ndangosiyana hangu nazvo. But yei mukomana Ashe munongonzwa imi kana rafu yandainge ndichidirwa navo sekuru vaya kuita sekunge munhu ainge achindibatsira mahara here. Apa muone how expensive the guy was, very expensive. Mukomana Ashe, this was mari yekuti ndingadai ndakatotenga kana stand yandakavapa sekuru vacho ivavo because ndainge ndine kamari kangu kainge kakatowanda. On top of that ndikabva ndatengesa mafoni angu maviri andainge ndakatenga kudhura. So sekuru ava mukoma mushure mekunge vandibatsira paya ndipo pavakabva vazondiudza kuti iwewe uchadya mari kusvika mugore ra2027. Vakabva vandibvunza kuti ndinowirirana nazvo here. Ndikabva ndati hongu sekuru ndinowirirana nazvo. Vakabva vanditi uya pano ubate tsvimbo yangu iyi. Vakandibvunza mukoma kuti ndakumanikidza here chichi, but ndainge ndichingobvumirawo mudenga so that vange vachienderera mberi nekundibatsira, but kutaura chokwadi vainge vakatondimanikidza. Handidi kana kukunyeperai. Mukomana Ashe mushure mekunge vandibatisa tsvimbo yavo ndipo apo pavakabva
vazondeti kusvika muna 2027 uchange uchizodya mari, but from 2027 handizivi kuti makore mangani, 4 here kana kuti 5 years unenge uchipenga, then after that uchazodya zvekare mari for 3 years obva wapenga futi kuzonosvika uchizonofa. Saka hanzi urombwa hwangu ndiwowo wekuti ndinenge ndichimbonakirwa nemari kwemakore mashomanana, but ndozoita makore akati one day ndichipenga. Kwamanashi pandakada kuti ndinge ndichitaura navo vakabva vanditi iwe chibuda mudare mangu, because ndaida kunyatsokuva bvunza kuti asi naise kuri muonawo zvichiita here kuti munhu unonzi unongodya mari maybe for 3 years then wobva wazonzi unozotanga kupenga for 5 years, ndobva vatondidzinga mudare mavo paya. Ndokubva ndatobuda mukoma ndikabva ndazodzoka kunoku kunyika kwevatorwa. Zvino mukoma nashi nyaya iripo ndeyekuti mari hayo, mari ndiri kudya se iro rinogore. Handitombozivi kuti why is it ramhanya kudai so, because I have been enjoying a lot. Apa ndava kutanga kucalculate manje kuti tava kutopinda muna 2025 ku26 naimi patichazomubata, zvinoreva kuti nguva yangu yekupenga inenge yatokwana. Apa ndinofanira kuti ndige ndichizopenga for almost 5 years here. Mukoma ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Dzimwe nguva nditombofunga kuti zviri nani kuti ndige ndichizvipfuudza upenyu hwangu. Ndikudawo maadvices kubva kumhuri yeZimbabwe kuti izvi zvinoita here izvi zvekuti unomboita uchipenga, omboita zvekare uchinakidzwa nemari yako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma azvo vedu we. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Yay!